Instagram jetu wa mdawa seko. Ndiri ni sabu kuko. Paichi tikoche moto kare za katarika kuno za kavya na Chamisa. Inivanu yumbukumangu. Apana kana munu wakabuda kampenda ku. Tatuwa bisi chiteta makumpa. Ista kango tuuna moto zaicho. Zuto darika za katema mawindu. Za kato temukamu. Ati sivu kutu wakatema devipi. Ipapo ndo chukwa chandika pupuru. Muta takazi wuna za katema za ati sivu kutu wakatema devipi. Inime mangu apana kana wakatema. Aziso kufungizira kwenye munoona so kuti vana vanga vakabva kupi? Ai ndo unoona so kuti vana vanenge vakabva kumashava. Kumafungidzira hangu. Ndoti vatadze izvosvera. Kana sitirise sirogara padhuze neroads. Takadongokalamara richiona mota dzichitomanya neroads vanhu vachimba, rori yakazara vanhu tikadoshava kuti ko vanhu vanoendepi kumusangano kupi? Ndokuroti nenguva nenguva ndobva takadova kuti kune vanhu vekumashava nevamwe vabva kumbere ngwane vabva kuzaka. Vari kugede povya vamwe vanga vachibva kuno vave kune mamwe vai vari pattern of pa mene ndobva vakanga vari ndovanhu vakauya vakaita violence muno vamwe vedu vakainda ko vakanga vadamwa kuchinzi kune upfu vavuya saka vakaenda vachiti kune upfu saka vakainda vasina chinangwa chekwa Chadzamira vavo vasvika vakaudziwa vakabva vadodzoka kudzimba vaona kuti hatizvigoni kwaishangwa ndeya akatosvika akadoti munoziva here chinangwa chamawira pano vamwe vakati hatizivi kaya pano tavinga hondo vanhu vakabvunza kuti hondo yeka tiri kuda kugarira Chamisa pano saka vanhu vakanga vachiziva vanotsigiravo Chamisa vanotsigira Chadzamira ndo vakasara varipo vekwacharongera kudai nguva ma1 ruzhinji gose rori yakabva mashava yakazara navanhu ndo vanhu vakavuya kuzobva vakatsvakwa naChadzamira makurokoza nevamwe vanhuvo vekwacharumbira hakuna munhu wakamboita zvinhu zvakadaro vaitopuwa vaipuwa vachinzi kana pakatosvika vamwe vainzi iwe uriwokwafokibva pano hatikupi upfu hwedu saka vaipuwa vaiva vanotsigira Chadzamira ndo vaipiwa vanonzi vekwafoki ndo vaitodzingwa kwafoki ndiani foki ndiregisi musango uri kucanada anoita zvedevelopment muno munzvimbo medu une wakadoita chidhamu chatati aenda kunoona kugarden yekwagoma vaitotora ma50kg kwanzi vakuru vana mai sirivhia joyce tagurei nemwana wake ndo vandakavachinzi ndo vakaona ma50kg vamwe vaipuwa ma10kg iwo vamwe kuda vaivongoitawo zvechisimba hamene ipapo kuti vakazoita sasi sototozoona kuti zvinhu zvakaipa nekuti icho zvodotigwadza kuti vana vakasvibisa dunhu ramambo Charumbira vachisvibisa sita ramambo Charumbira mambo Charumbira havatodi zvevanhu vanogwa munzvimbo mao kubva MDC anambotanga kuita nhasi asi avanambogara vakambodokurudzira kuti vanhu vagwe kana kudeura ropa munzvimbo medu mambo Charumbira vakazviramba kubva ku2008 iya paimborogwa vamwe kune dzimwe nzvimbo zviri zveMDC asi medu hamuna kumboita zvakadaro ende vanewo rinoti upfu hwesocial welfare chaihwo chaihwo indotombomirirawo kusocial welfare ndiri CCW kusocial welfare panogohwa chikafu chesocial welfare ndee ndiripo kune vanhu chembere dzinotofa nezhara asi Chadzamira anotora upfu ihwohwo achitopa vanhu achisarudza achitopa vake vanodo vanhu vanodogona kuzvishandira ndo vari kupuwa zvinhu naChadzamira saka upfu hwanga huri hwesocial welfare hwakauya mwedzi wapera uhwo hwakauya mwedzi wapera kumawadhi ose hwakainda asi kuno kuwadhi 12 kuno kwamambo Charumbira hwakatopuwa vana Joyce Tagurei nanaJapson Chikusura ndo vanhu vakapuwa vanhu vanoti ndevake vanomusapota ndo vanopa ruzhinji gose guru kufa nezhara nerera chembere zviri kufa nezhara zvinhu zvichitogwa naChadzamira achiindisa kuvanhu vake achikambenesa nezvinhu izvozvo ndonzi mene I think in about up and so get to Mandi. If you should start on Macharumbira, it's just a Macharumbira. One of the is Vivan, Okuni Mama, Nashadzamira. Do a Kasenga van, in Pampa Pampa Road. Motor there is Kutu and Palimas were ten off. One Okuni Mama. Second, I got a dash couple. The other was Shimbazi, only got to get and did the wrong way from Sangan's NPF. One even Okuni Machete, over Kobia Sapuang, Wakatiko, I'm around with the say. Kutona Rukungana Pano Katishno. Ima mpani vanhu vakuna kumureva toti neva usango saka ipepano vanhu ava vanhu vokwane mamwe I think vanhu vari kuda kusvibisa sita ramambo Charumbira nekuti vari kuda zveushe
saka vanoda kushimbisa stara mambo chandura chinzi mambo chandura munhu wakaipa but vanhu wakaipa vanhu kune mamwa ndo vakauya nevanhu vaisengwa naChadzamira pari zvinezvi zviri kutohama kumakunga kuti Chadzamira kulojira mai Slivia ari kuvalojira kurodhini vakatovabvisa pamba pavo nenyaya dzake dzepolitics Chadzamira ndakakonzesano isi muno macharumbira nashangwa nanamuchivanhu. Saka I think chief charumbira noma chief charumbira wose vazhinji vanga vasimo mai Slivia ndiri api apa mai Slivia ndivo ku vanoita vanoshandira Chadzamira ndo Chadzamira vanogara kugedhe kuyoko ndo vanonzi vanotova nemwana akatime remotikari kudii tinongonzwa seizvozvo tatisiko isati tati nemazuva tinofunda kwatatiri takamira tichingokira dai kune mamwe achimba nzeo dzavo vachivharira vanhu vachitora matombo vachiisa murodhi vachitora masosi vachiisa mbodzi. Saka isaka tasika takazodzingwa dai soko kwausangano patenda padzimba dzirino kunogara nobva tavaona pakazosvika Chamisa vakatanga futi kudzingira mota dzana Chamisa nobvazarova hiri 10 kudzokera futi kumashure varovanhu vokune mamwe vakasavanhu kwacharumbira vakapromisa upfu vakatoya rori UD ndiripo ini asi ndiri pamba pangu ndikatoti endai tovapo just pose pamba pangu pane 3 kilometers kusvika pavanga vari noti ndinenge chitiona zvose nekuti vari kugira ushe vari kuti pedisi ipapo isu tiri kwacharumbira but vati tiri pano tiri pane mamwa saka vaigura vari kugira ushe ndohora against chief charumbira. On that issue yemuswaka yaChamisa nyaya yakaitika inotaridza kuti vanhu vanga varipo vakaita that violence havasi vanhu vamacharumbira vazhinji vacho vevanhu ava as I understand vanotaridza kuti vakabva kunana mashava zvokuti vanga vaunzwa nani handizvizivi but information yandakagadha yakataridza kuti chi vakabva kunana mashava ndo vazhinji vacho vanga vakati mahooligans vanhu vemacharumbira the peace loving people havana kana problem nyange MDC ikauya nyange ikaita sezvainoita ivo they know their goals havanei nevanhu vanoziva kuti vanhu vanonyengwa vanhu vanoitwa sei kwete kuti vanhu vanomanikidzwa kana kuti kurohwa macharumbira musati mamboitika violence it has started this time nevanhu vavanonzi vanoita sekuti mawiri andakaita anoita sekuti vakabva nemarori kubva kuna mashava but kuti ndinatsoziva kuti akanatsokuya navo ndiani but that's the issue iri panyaya iyoyo vakatopesera vakugwawo negroup redisi redevelopment riri macharambira saka they thought kuti maybe we are part and parcel of that kana kuti they are taking group ravo group rekuMDC negroup rekwaSango redevelopment kungoti vanhu vari kutiopoza kana kuti what a view so ndo matoria vakaanozviita saka kuti nyango kuti tivabvunze vatiudze chokwadi hapana chavainatso kubudisa chokwadi asi zvaiita sokuti vakauya achiita sokunzi panonzi ngavauye pamapoinzi maviri mapoinzi avo anga ari okuti point imwe yekutanga yaiva the other way yokuti vanhu kavopinda macharumbira vapinde neipapo kana the other papo ane two ways dzinopinda macharumbira saka mamapoinzi anotena nepacharumbira nepavanga vakaunganidzwa in the guys yokunzi vari kungonzi kwangonzi kune upfu but zviri zvekungovanda hazvo but chokwadi chaicho chaiva takazochiona chava chevhaiolensi idzodzo. Ini ndinonzi Adamson Zvitambo ndiri umwe wevakuru munzvimbo yemuno macharumbira zvinenge zvaitika munzvimbo muno zvizhinji zvinozikama nesu venzvimbo yacho so vanhu vaivapo vakanga varipo vakavona ndo vangagona kutsanangura kuti zvokwadi zviso zvazvisiri zvomunhu macharumbira saka muri kuti here imimi vanhu vakaiuya vakaita zvese izvi havasi vemunhu kana kuno mwana womunhu macharumbira angagona kuidentifywa kana kuratidzikwa kunzi uyu ndio patingabvuma kuti vana vomunhu nokuti isusu pachedu tinozivana munhu akaunge akavona vaikaitirwa yavo vazhinji vanoti vakatora mapikicha saka vanogona kubudisa picture ndinogona kutadza kuti uyu mwana womunhu uyu hasi mwana womunhu nokuti muzano mungangova nematsotsi mbavha vangaita zvavo zvavaita tinoziva kuti kurova munhu kana kumanikidza munhu handiko kuti azokuvhotera udzai kuti muno tongova vanhu vanorarama
tichiita zvedevelopment hatina zvimwe zvatinoita asi hatina watinonetsana naye tingova nevatungamiriri vedu vamatunhu vemisha masabhuku nevanosumudzira basa renzvimbo ndozvoga zvatoziva zvimwe zvizhinji tozviverengawo samanyorero amunoita mumapepa.